mwana wake uyu anga ari kujeri 12 years nezera rake irori abuda hana beth hana chaainacho indiri kuti tiri kugadzirisira mwana nekuenda kujeri kwaakaita anodzoka atoya iri mhando yekuya kuzotiparadzanisa. Zvingani zvandakakubatsira hanzvadzi zvaungati nhasi kana dai papa nechakaipa kana dai wanga wati uda kuenda kunganga haundivanzire zvemutoo iwoyo taifanirwa kubva kumba ndazvipira. Ende inini kana uchiti zvakanzi kuri kudiwa wedzinza handingamiririre dzinza ndiri inini ndotori mudiki kwauri kune mukuru iriko padinodyidzana nezvimwe zvirwere anozvisa inodyidzana inofambidzana nehiv shama neshama patinoona vanhu vadoka hiv yoga yose asi zvine ukama kuti azvamupa pane chimwe zvavanzodedzana kuti uyatigarirwa. Of course uroyi ndakamudza kuti uroyi handirambe ndogona kupiwa chikwambo chandisingazivi ndinogona kunge ndichimuka ndisingazvizivi chamazobata chamunoita kuti mundipambe muuye ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya dzechokwanisa. Vari kubvunzwa mari yedare pavari kubvunzwa mari yedare ndo yavasina tikati tichitaurai kuti inouya rini mari yedare ndo pavari kuudza ngano dzekuti takamboenda ndiri kukoti handiti mapwano ndo patiri kuramba kuti kokunokuwi kuno kukotiwo futi ine mitemo yayo chamavinga kuno nyaya dzedu isu amai hadzisangane mukaona tatoti chiitai kuti tivadane mutaurirane ukama hwenyu kana kuti huchii hwenyu handiti tinoida panenge pachitori nenyaya yamambo ipapo koti ine nyaya dzayo isu tine dzeduwo futi saka chire kana ndaiwana ndinouya nayo dai ndakapiwa time yekugadzirira ndainge ndakatsvaga mari vepasera apa munopapi muna grey chichi muno aindanangotaurawo mai changosvika nzenyaya isai mweya wekudherera zvino hakuna kudherera mambo chimbomirai mambo achitaura chimbotererai mambo achitaura dare riri pamutemo wenyika yezimbabwe namuchida vapechimbovapai chivaverengi tichitotambisa nguva navo mambo vari panhau zati tikuitei otoda kutozozviita toda kuzviita vachiziva kuti tikuitiwa zvinhu nevanhu vanofanira kuzviita. mungati mauya kudanira mambo moti ndiri kukoti uko aiwa zvekukoti kwenyu ikoko nenyaya dzamuina dzokukoti hatinei nadzo pano mune nyaya yenyu iri pano yakamhangarwa nemunhu handiti mukafungidzira kuti matare pasi pemutika haasa idare rakakwana rino iri rinotori dare rakatozvimirira rega signature yamunoiziva here rapi ndeyani yapresident ndakatitaura muri mudare kana matozviziva kuti muri baki muri mudare nyaya yako ndei mai regai tiinzwe mambo regai tiinzwe kutongogara kwavari kutoita kudherera ndokusingati motaurisa mambo vanzwe kuti zvii zvamuri kutaura. Iyi ndinogara kuaijabu paploti number 6 yaamaizi wange iyanzvadzi yangu ndiye anonditeerera saka pane kutaudzana kwakaitika ndobva handiti kusvika musi wa1 munge mabva pano. Iyi nyaya yakaitika musi wa27 ndokunditi musi wa1 munge mabva pano 1 January 2025. Iyi ndine 5 years ndichigara paploti pake saka ndakatorimawo sekurima kuri kuitawo vamwe senguva inei. Saka nyaya yakandinetsa ndeyekunzi ndibve
pasina mazuva ndonyaya yangu mama. Mari angazeni. Ndiye anonditeerera. Uzaita sei? Maita angazeni. Avaita sei kura voezi navo vazangokaruka vakupa mitombo wakadini? Indakarwara kubva 2012 nehips. Kubva ipapo nanhasi haisati yapora, ndinorwadziwa. Saka ndo pakanzi nevamwe madii mamboenda kuchivanhu, ndobva taenda kuMebrain. Kusvika kuMebrain kuye zvikanzi nasekuru zvikanzi uyai nehanzvadzi yako mambo yekuti ini ndakaenda sei kun'anga. Zvakanzi ndiuye nehanzvadzi yangu. Akabvuma. Takaenda takaona vasipo. inoda kuuya nehama uroi vangoti uyai nemumwe ukama wenyu tikutsanangurei muchinzwa mese muri pamwe chete pahebzi kuti murapiwe zviri kukurwadziwa. Saka hanzvadzi yakati mazoenda kun'anga sei? Muri munhu mukuru asi ari pasi pemunhu. Una musi amaipiwa muri munhu ari kugara pamba pangu, mazonoshopera musha wangu sei? Muraidinzwii? Amai, mambo vari kuti zviri kutaurwa nehanzvadzi venyu mazvinzwa here? Ndazvinzwa zvaari kutaura asi hazvisiri zvamafambira zvakaita. Akanditumira meseji iri mufoni achinditi ndiri kukumbira undiperekedzewo kunotora bhethi remwana, unoita witness, ndowonga ndiwitnessiri. Ndikati zvakanaka muuye, tikawirirana, vakauya vakanditora pamba, tikasvika kuMebrain. Ndakabvunza kuti chii chinodiwa pakunowitnessa bhethi remunhu mukuru. Zvikanzi hakuna chinodiwa, kunodiwa muromo wako. Zvekuti tiri kuenda kun'anga hazvina kutaurwa. Ndobva tafamba tasvika kuHarare, takaenda kuMebrain. Tiri mumota vakati tinonotora munhu anotibatsira. Inini ndakafunga kuti kuri kunotorwa munhu anoziva mumaofisi ndambotora mabhethi evanhu vakuru. Zvemuno munyika medu kunodiwa wanoziva zvemukati. Ndobva tasvika kuyekuye. Ndobva takasvika vabva vandipandukira. Hanzi handei mukati. Ndikati aiwa tiri kutora mota time yekuti kumabhethi kuvharwe. Zvikanzi pane munhu wachona ndiye watiri kuda kuenda naye mukati. Ndikati ndinopindirei mukati? Mota ngaiuye sekutaura kwamaita. Titorwe tiende kupi? Kumabhethi. Kumabhethi akutorerwa mumba. Mwana wake uyu ndobva atanga kundipusha achinditi pinda mukati. Pinda. Ndikati aiwa mundidaro. Zvingani zvandakakubatsira hanzvadzi? Zvaungati nhasi kana dai papa nechakaipa kana dai wanga wati uda kuenda kun'anga haundivanzire zvemutoo iwoyo. Taifanirwa kubva kumba ndazvipira, ende inini kana uchiti zvakanzi kuri kudiwa wedzinza, handingamirire dzinza ndiri inini, ndotori mudiki kwauri, kune mukuru ari kuno kuHarare kuchitungwisa. Posei usina kutora iyeye? Zvikanzi tiri kutoda iwe, nini ndoda kutokupedza nhasi uri kubva pano uri chituna nemwana wake uyu. Unotobva uri mukofini, akandisunda akandipusha achindifosa. Apo muri kuMebrain kuya? Tiri pagedhi pen'anga yacho. Ndikati inini handipinde, iwewe dai waida kuenda kun'anga haundivanzire. Tainge tauya tichiziva kuti taakufambira zvedzinza, tiri kugadzirisa dzinza. Dzinza riri kudaro. Maita basa mai. Usinga. Ndiro here baba. Magana nawo ndiri kuendera. Pasekuntasi. Kun'anga.
uyamuka wadzoza ini makanzi kudii ning'anga pamusoro pezvo makanzi kana ari kuzviita vakati izomuye ne1 kuanga ari mwana ari mamuzini ngari kudhusa uyo anonetsa kufamba makumba akazomba anofamba nemota ine handikwanisi kuvatakura handina mota asi ava makaudzaira kuti kuna mwana vari kutora mameseji takavaudza tione mameseji acho yani vaende kuvana ipei tinhikiringe isaipa meseji yacho ambuya ipapo pekuti n'anga mazonozvika but hepsi kamudhara hepsi aitomboroi aisekuroiwe hepsi inotowanika iriko but inodyidzana nezvimwe zvirwere anomazvisa hepsi inodyidzana inofambidzana nehiv shama neshama but inoona wanikwa yoga hiv yoga yose asi zvine ukama kuti azvanopa pane chimwe zvavanodedzana kuti uyatigarepa hazvinei nekuroiwa zvinowanzodedzana zvino kwavari kudei ndiani ndo vaisunda vacho vanotitsanungura kati ungachipiliwa ndiyoi ngatuma ninzi Ode yenyu zvekuti mabhedi aizituzi akaraini zvinogona hatinzwei kumashure kwacho toda kunzwa pane mabhedzi nokuti inogona kunyange mwana wangu iye wandandichida kuya naye ndiye aitoziva kuti mama musi wakati akuenda nasekuru kumabhedzi asi ndandichida kuratidza kuti yakabvira kumashure conversation iyoyo ichitaura kuti takaenda kumakombe zvanzi uyai newitness ipapo pakataurwa izvozvo zvaive zvemuromo zvaive vhebha hande mundiperekedze imimi saka uyu Shona ndinogona mbichanokuyana ndigone kutaura Shona ndebele u-anti samfonela before I think it was Thursday. Wathi usaya esifeni wathi uyabuya Friday, and then Friday wathi uyaphumula sezwa kuthiwa uye kozwimba uthi uye-update angazi ukuthi ubosarumba obani kozwimba ngendaba yesifo tete muchiinda nawo kwarari mainda nawo kupi maiti munhu makavati nokuenda kupi navo tienda navo kwaSecuritas vaizviziva ndivo vati siuye musi wamande anditi ava makaudza kuti nopinda kunanga ndakavaudza vakati handii
waizorambire ipinzi masvika kana makazamupfirizwa kupinda amaize mako wapusha kupinda ipinda hayi azange sabaphusha ukungena phakathi kwangenasidingo sokuthi singene phakathi ngoba u-securitas bengekho kuthiwa uzoqala sahamba Monday kuthiwa u-securitas uzoba khona Wednesday so antena wathi ufonela ubani umntanakhe wabuye wazomthatha leyo ukuthi uyamphusha ukumtshaya wazokunebhenge anginayo ibhedi akuno anginayo kana vakati maiti muda kutora bhedi nozombaza uda kutorinayo indaba yebhedi sayilungisa la echegutu la ema-ofisini la yakaita besilinde ukuthi sihambe nje ayikakayenzi besimele ama-fingerprints inyanga lapha kuyo umdala mhlawumbe usabukuyibeka kahle inyanga inyanga yathi sibuye no-Judith wange nguye olokhu uzumdala lento lezi and wamtakurisa izikwambu nani kufanele abuye la alungiswa akhitshwe lezo zinto lezo vhingai akunokuisa kunyanga amugekoma bake ndiro ini kunganga ndaenda ndichitsvaga siri kurwadza Yesu yajepai pamaziso uyakarova bhandi inorova bhandi ka asi haisi kupora vamwe vangu yakapora kunzi akadzara mukati ndo zvainzi nasekurutasi chiuya nehama yako chikurape muchinzwanana nehama yako uchibetserwa kunzwa zvemudzinza renyu hanini zvemudzinza ndori chirwere chinotowanika ndozviziva titaure nyaya semafambiro ayakaita zvekunyepa zvavakuda kuita izvi hazvino zvazvinombotibatsira tinokama wedu ndakazvitaura tiri patasvo akanditi tiri kuda kunotora bethi ndimi munhu ungagone unondihwitinisira of course ndini ndinokwanisa kufamba kurufu kwanga akutaura kwakanga kwashaika tezvara ini ndaenda Saturday kuploti tinotaura zverufu havana kutaura zvokuti vari kuda kuenda kuHarare inini ndatosumuka ndakuenda kukwarisa pekurufu ndopaakafona hanzvadzi yangu ndiri kumba kwako manga mauya ndozvandakafunga kuti tiende kurufu zvikanzi aiwa ndiri kuda kuti muende neni kuHarare munondiperekedza kunowitnesa bethi ndikati mai ndikuenda kurufu zvikanzi munodzoka rini ndikati kurufu kungabvunzwe ndisati ndakusvika tisati taviga munhu tikaviga tikapedza ndinodzoka ndopandakadzoka chitatu ndobva Friday ndaenda kunoudzani kuti vakuru kwazvino kuti ndakafamba takanoviga mutezvaro ndobva zvanzi saka imimi mungaite free rini ndikati zvakwamuri imimi ndopavakauya mandi ndobva taenda tasvika havana kundiudza kuti tiri kuenda ndakabvunza tiri paCID yapo kwatiri kuenda kunodiwa chii ndobva akuluma nemwana wake ndobva zvanzi kunodiwa nemwana wacho kunodiwa muromo wako chete ina itsoti kungohwitinisawo zvandinonzwa vamwe vanhu vanoita kumabeth inini ndini ndakatofunga kuti vanoda birth certificate rangu ndandine chitupa ndogara ndinacho ndikati pamwe vanoda birth kuti vaone kuti mabeth edu ndobva zvanzi kunodiwa muromo wako chete zvikanzi nababa vacho tiri kunotora munhu tiri kuenda kuMaybelline ndikati asi imi manzvadzi kuenda kuMaybelline tambosvika kuHarare kunze kuti tingoenda kumakombe what's the point mari yacho unayo here yekumboenda kumakombe zvikanzi
munhu watiri kunotora ane mota ndiye ari kunotibatsira nezvibhedhi. Ndobva ndabvuma, ndobva taenda. Tiri murodhi ndopaakabvunza kuti ndoda kuenda kwakati, iye akaita kunge asiri kuziva kunge akambokuenda. Ndobva tasvika pepa iye ndokunopinda mukati. Mwana wacho kungosvika ipapo akabva atochinja kuita gandaka. Inini nehanzvadzi yangu kuti ndimutore ndimuise paplot pangu, hanzvadzi yangu akadzingwa kwazvimba nenyaya yemhosva dzaaipara, asi haungarase mwana wamai vako kuti anga ari kujeri. Akatondikumbira, hanzvadzi ona neziso riri kundirwadza, handichakwanisa kuramba ndichiita carpentry, ndiri kukundika, saka zvaakundiomera. Ndakumbira zvangu kuti ndiuye paplot ndigare. Iye zvina akupinduka akuti hanzi ndini ndakamutora. Maplots haasi ane 05 years kai. Kubva kumashure kwesokunda ndiye plot yangu. Ndandichimaneja. Hazvireve kuti ndinazvo, inini ndiri chirikadzi. Iye ndiye hanzvadzi yangu, ndiye munhu mukuru. Anenge achitofanira kundichengeta vandakasombomurakidza kuti iwewe sei unouya uchingoteera inini zvishoma zvandiri kuvavarira kukudza vana vangu iwe unozviteera. Sei? Haazvione zvese izvozvo. Saka ndamutora ndamuisa pamba tigere zvakanaka. Mwana wake uyu anga ari kujeri 12 years nezera rake irori. Abuda haana bhetha, haana chaainacho. Indiri kuti tiri kugadzirisira mwana nekuenda kujeri kwaakaita anodzoka munhu. Atoya iri mhandu yekuya kuzotiparadzanisa. Saka nyaya iyoyo yekwatasvi iyoyo kwamanzwa ndichiti ndakaenda kumapurisa, vakanditora akandibvutira foni akaisa muhomwe, hakuna zvemafoni, hakuna chi, toda kuti nhasi ubve pano wachituna. Ko ndaparei? Ndokubva pandakazofonerwa nemwana wangu, iye mukomana anga achida kuuya, akafona vakandirambidza kana kudaira imwe foni yandandinayo iri mubhegi. Iye akaisa muhomwe achindidzvinya zvokuti kutota hondo chaiyo. Saka inini zvokuti ndamudzinga paplot inyaya iyamuka nhasi. Tanga tigere zvakanaka. Ndakatosarenda zvese zvokuita maprojects angu inini. Ndikati at least ari pari kurima iye. Ndaichengeta nguruve inini paplot ipapo, zvese ndakasiya. Ndikati iye nhasi vakundipandukira vakuti hanzi ini ndiri kumuroya nenyaya yemwana wake uyu. Ndandisingamuzive, handitozivi kuti nedzakapara dzacho dzakamuendesa kujeri. Vari kufurirana zvisa nebasa rese. Ndiri kutofunga kuti sometimes futi amen zviri kuitika. Of course uroyi ndakamuudza kuti uroyi handirambe, ndogona kupiwa chikwambo chandisingazivi. Ndinogona kunge ndichimuka ndisingazvizivi. Chamazobata chamunoita kuti mundipambe muuye. Zvana ndichitaura kuti kukoti ndakaenda ndikanomangara kuMaybelline. Kukoti kuMaybelline kune nhingirikini, kune kesi yekidnapping yekuswera vakandiita hostage for the time iyoyo yavakanga vakandibata vasingandibvumidze kutaura pafoni. Netabva ikoko ndikauya ndikatora sisi ivavo vari kuchitungwiza, ndikauya navo kuplot. Vakauya vakanzi zvii zvakunetsa nemwana wamai vako. Vakatadza kudaira pameso pasisi. Of course vaida kubatsirwa nachief. Zvavakanga vanzwa vaenda kuHarare. Why vasina kuuya kuzoti chief ndibatsirei, ndine nyaya dzakadai dzandanzwa nehanzvadzi yangu, pane kunditora ndiri musaga kuenda neni kuMaybelline. Ndo nyaya iripo iyoyo yekuti vakada kuratidza masimba mukuru pakuberekwa, asi kana kuri kundiitisa zvese zvese, handibvumi. So rakanaka kamama, rakanaka mbuya dare mukaunzi uyai kudare musauye makaritsamwira ndo rinogadzirisa zvinhu. Nyaya yamakutaura iye zvino, imi muchitaura muri kutivhura njere, handiti mapawana. Chatakaramba kuti paite makuna inhau yekuti munhu anoti chitobva chete pamba pangu, iye zvino kwakunaya. Ndopatakati isusu hanzvadzi yenyu chaiyo, handiti mapawana nyaya yacho, hanzvadzi yenyu chaiyo here, zvikanzi mutedza. Ndikati munoda kubatsirwa. Pamusoro pazvo mambo wangu achiuya paakakumbira, ndakanga ndakarima chibage kuplot. Ndiye akatosvikokohwa chibage icho hachina kana kuuya mumba mangu kuzobikwa. Ndikamupa. Kana ichochi chiriko nanhasi handichidei, ndotori nacho chibage changu chati chekudya chandakarima muno.
kana zvikwambo zvinondirimisa handizivi zvaaona nhasi asi ndakagara ndichishandisa simba rangu. Saka ndiro vanodzidzira kudojere. Ndinotozviona iwo akazviwa. Ndebele Aitoka mai. South Africa. Kana iko baba vake ava kuti vatadze kuenda kumukoma wavo wandakanga ndichinopa report back yekurufu inyaya yemhosva dzakasiya apara kumusho but haungaraseka hama yako 5 years dzatagara idzi zvakanaka uye asipo South Africa. Wanga wasunga South Africa. 12 years Alright. armed robbery ndo yanga uda kuita pandiri. Waibona wabuya nanda report. Nhasi tiri munena ndambopinda munomu atizivane nava. Start nayo jo. Mungere kwa munhu. Na kungomisa. Kandi chete kuzosimba. Kandi vanhu mashamsa. Edeli vamashamsa. Tine mafamila takaenda pane zvatakamba. Tinoti jo. Kudi zikuneti. Tatikumbira kuti mutibatsire titsvage mashoko akarerwa tofamba sei nyama nekuti patinogona kuongorora. Ani muri kuona mudhara imi mati muri kunzwa heps. Andiriwe heps haiko iwe munhu Mambo kwanzi heps yakaita kunge yadona iya yekuti imi munayo ini ndinayo havanayo ndobva vaenda vakanorapwa varapwa vamwe vaindobva vapona ivo ndobva vasara nayo handiti mapawa. Saka pavakaenda vachitsvaga rubatsiro kuti inorapwa kuchibhoyi kana ini ndinoirapa mozouya totaura pasi apa handiti tokubatsirai inorapwa kuchipatara inorapwa kuchivanhu handiti mapawa. Saka isusu chatakakudedzerai kuno mai vanenge vasvika vanhu votsanangura nyaya yavo toona kuti kana padai hama hadzigone kurarama munyika medu nenzira yakashata yakadai ukaona umwe akuti ibva pano pane chunhu chiri wrong chiri pakati pevanhu chinoda kugadziriswa kuti hama nehama sekumbogara kwamakaita ikoko mugarisane zvakanaka handiti mapawana. Ndo nyaya chete yamunodedzerwa kudare namambo kuyananisa vanhu. ende zvavatoitawo zvavo kana angava munhu aungatodzivadzina asi tauda tokumbira kuna mai chekuti kuri kunayo vane zvimbeu zvamuvapa notisi kuti kuti ukakohwa muchiwana weikokudi 3 months 90 days kudziva kuti saka ukapa notisi iyoyo akapedza vodizva ipapo vane vachitsvaga kupinda mwana wavo akura asiri mwana vanotsvaga kutoreka sei pamwe mwoyo inenge ichiyevenyika anebat ndochikumbiro yatinayo munhu ako ndokuti achitobva pamwe izvezvi anenge asina munozonyara futi makudetsinonza une amanye kusvikira pakati mwoyo wekubereka uya unozobatai futi. Saka chikumbiro vakakanganisa zvemambobvita vanhu ava vaifana hangu vakauya nenyaya zvakanaka nyaya yakatsvagwa kuti n'anga yavo iri kuti kudii ane vanhu ava muchina n'anga 81 n'anga dzinotanhatu zikataura zvakafanana kana pakata mbiri zvinenge zviri nani saka mukangonzwa n'anga 1 mukatokwira bp chinoita n'anga kana muprofita zvekutaura kuti ndaona gomba ndaona chichi aiwa hando zvavo kuti ndaona gomba zvekuti vakadzashandura zvakasimba mwari kutoenda pasi muprofita anozviti but ipsika kurwadza ndechatiitochungu yekuti havana ngambonorunde mushonga wedu mvura yavanhu yedu tarai mazuva chikumbiro chikumbiro changu ini chikumbiro chenyu ndiri kuchinzwa kana neni ndosaka ndandakazvipira inini
kuti ndimubatsire hanzvadzi yangu, asi zviri kuita mwana wake izvi ndikafuma akandikanganisa zvinozoita sei? Muri kumuona kana ipapa matauriro aita kwandiri? Havasi kuzviona, ivo havana kana kukumbira kuti takakanganisa. Mawatetenyu tauri isisi vari kuti pamamuri moga uyo asi kumaiwiri uyu paakadzoka kurutapwa ndobva akuya kana ndoti muvakani akutonza popi kana kupopoti kana kusarukadzikana but dai muchizvita muri mumakwenu kumitsana nemunhu muri pambabake ko kana aine zvinhu zvinoroyayo kana zvisvigara pambabazvo zvinobva zvavarova zvisarahazvo zveipambo ndozvazvo ndimakanogara pane zvinhu izvo zvokuita saka munobvaka munoziva hazviripo. ini chibage chavo handisi kuchida. kulapho ukuthi sihlala lapha endaweni yakhe vele sihlala lapha endaweni yakhe kodwa kunento owazenzayo engu-anti wethu from kubaba to ebantwaneni. So lapha siyasuka sukuthi mhlawumbe vele siyahlala noma siyalela ukuthi sigogodele lapha. Kunento kufanele azilungiswe azikhiphe ukwenzela ukuthi nathi sikhululeke ngoba kuye wazenzayo lo u-anti lo. Zona lezo akaita zvinokazisa ezikhulunywa inyanga leyokuthi wazenza not ukuthi siyalele endaweni yakhe lapha ya inkinga yokuthi uyalo ukuthi siye lapho kulungise lento lezi ziphume yithi ziphume nakubaba. ndikazvitaure zvacho zvakaudzwa nanga yakati chije sisi vakabvunza havana kutaura kuti zvii zvamakaudzwa zvii yakati chije nasi chifada kuzviziva. Inyanga lapho masihamba siyodinga impilo ukuthi kanti impilo yethu kanje kwenzakala kanje. Inyanga yathi uJudith Zwange ngubani umdala wasekhuluma ukuthi hayi umna wami wakathawa ukuthi ngingidiyana yathi ndisisi wami wathi kufanele ubuye naye la ukuthi ukwazi ukulungisa lento yefamily ya ukuthi ikhululeke. Kunento wazenzayo namagama kunento eziningi inyanga yazikhulumayo ngayo ukuthi uyaphona nothi umdala kuphela the whole family yakhe from kuwe to kithi kuyale sibaningi. No, not ugara kujere pamusoro ichi tinotenderedzwa nevanhu vanoziva zvinhu zvavo zvavakabata apa. Zvinhu zvake zvaakabata hanzvadzi yangu ari kuzviziva, haasi kuda kutaurira vana vake chokwadi. Akapinda mujeri kangani kakawanda, baba vacho kakawanda. Achitangisisa akanga ari mupurisa kucholocho, akapiwa mari. Takatanga tichinzwa kuti imombe ndandichiri mwana mudiki, imombe dzakanga dzanzi ndine upfumi hwangu kwaita madistance ndingazoparadzirwa upfumi hwangu, ndobva wawiswa kumapurisa. Iye kwakutora mari ye ndobva aba zvozoferefetwa zvoonekwa. Mudhara akaita mhiko, sisi vakamuudza kuti iwewe zvandakaenda newe kumaprofita wakazoitei kuti ugadzirise nyaya dzako. Hapana zvaakaita. Zvakanzi kana usina kudzosa mari yangu yawakaba nemhuri yako yese makaberekwa nebhandi rachona iroro amai akabvatora mari yakanororesa amai vevava. Saka munhu akavaitira mhiko havasi kuda kugadzirisa izvozvo, agarisa asingaende kujeri. Yekidnapping iriko kukoti pamusoro imamo idzi nyaya dzavari kutaura idzi inyaya dzavanongotaura indisingazvizivi. Hakuna kana mumari yakatorwa nini kupolisi, handina kana kutora mari yemunhu. Inyaya dzavanongotaura vasingazivi. Indaisenzera kuchorocho ivo vari kuno, ivo vari kuHarare havari muno. Ndinoshamisika kuti ivo vanotaura nyaya yandakamira naye mukoti
nemumwe mupurisa pachanging pahandover and changing zvikaonekwa kunzi mari yaive yakabviswa shomanana kwete kuti ingaroore mukadzi neuyu mupurisa bhururu wangu ikasungisa ini nokuti ina handina kuiverenga havasi kunyepa kwete kuti pakaiswa mhiko haana kumbotombouya akangouya kuzotora mari yake mari yaive yabiwa $6 yakashota pa1025 akatorwa $6 neshamwari yangu. Saka pakuita handover semazuva ese taita handover tichingoita tichingodaro ina handina kuziva kuti bhururu wangu atora $6. Saka pakazouya kuzokorekta munhu mari yacho mangwana after 3 days ndo patakaoneka kuti pane $6 isi. Iyi ndakasaina uku kuti mari yakakwana samazuva ese. Chete ndo nyaya yakaitika. Ivo vanenge vakutaurawo zvavo zvisiri izvo. zvangosiyana chero kuti munozvo zvikweme zvakazokuridzwa vati makadla mari yomunhu anga achengetesa papolisi kusi kunyika havana kutaurawo zvouwana mari chokwadi hatiri kuti isusu mudari kubatsira ipato pamusa womunhu pakunzi ibva musi wa1 pasina notisa makumbirei kumbirai kuti hanzi ake ndiri kumbirawo iripo mazuva ari tichitsvaga kuti ndinozodii avanakumbirai atete ndinokumbira mazuva kuti ndifanotsvaga ndoko zvinhu zviri mazva ndosiyana pamushabeni. Zvirimwa zvenyu magara mari muchazvikohwa. Kana ndakambokupai zvandakarima musipo mukasvika mukadya imimi napane pandaizokutorerai zvamarima. Zvirimwa zvenyu munouya muchikohwa, asi magariro acho ndichagara sei kusvika 3 months dzapera neunhu hwavari kuita iwo kuti haana kuda kukumbira ruregerero patakagara semhuri. Ndozongoona samoni rakuuya. Tinenge takagara sei ndonotadza kuenda kumusha kwangu kune zvinhu zvangu zviriko kune zvipfuyo ari kushandisa mombe ari kushandisa gejo handina basa nazvo asi pamusha ndinofanirwa kupota ndichisvika nesituation yapo ndofanirwa kuramba ndichiona ndinopasvika sei neunhu hwavanoita. Ukasvika mwana wake uyo hataure neni waanotaura naye kana nemwana wangu. Saka tinogara sei 3 months idzodzo ndindoita musungwa nenyaya yemusha wangu ende pamusoro pazvausi musha wangu musha iwe ndewe mwana wangu. Vana vangu nezvavakaita izvo zvavachatovani pamusha pavo. Ini pangu ndekuno kwandakasirwa nemurume wangu ipo paye zita riri parisi rangu. Nyoka huru haizviri kumama kwakukumbira mwana wenyuka sekuru ndisekuru vake chakatadzikwa ivo baba ava kana vaona kuti zvechokwadi kuuya kwaita mwana wavo ndokwakutadzisa kuti zvinge zvichifamba zvakanaka pamba penyu handiti vanofanira kutsiurana vari vaviri apa panhu hapana kumira zvakanaka. Nyaya iripo ndeyekuti kwakunaya chikumbiro ndechekuvakumbirirawo tichivabatsirawo ipapo. Saka makanzwa takati nyaya iyi yakadai kai kana muchiti manzi mubve musi wa1 zvakakosha kuti muuye kudare natete tikurukure navo handimatiyanzva dzenyu tikataurawo navo tichinzwa kuti mhosva dzachona dzakamira sei. Matsananguriro amuri kutoita anototiratidza kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka zvachose but iyanzva dzenyu zvavakandirakidza ipapo handipagona pamuri kundikumbira ipapo handipagona nezvavari kutorakidza futi muno mwana wake ende hamutsiure anomurega akadaro. Dai aida kuti tigadzirise ainge akadzokera kuna sisi kana kuenda kuna mukoma vari kumusha anga akavaka pamusha kwemusha wevabereki kwazvipo. Asi munhu angandiite burden kwandiri ndiri mwana mudiki.
kana asina mhosva dzake dzaanoramba idzo dzingadzokere musha kwamai vake. Yeah. unenge wataura kuti correct me ndevere pamunonitsvedza kuti vatete ava vane zvavakaita mumhuri kusanganisa pana baba wako zvamakawana kuna Taso ndo zvaita kuti mivadhonzi nechitsotsi zvaita kuti mivadhonzi nechitsotsi here kuti vasvike vabatwe naTaso muripo hazvisi asi vadhonzi havasitsotsi sahamba mande sahamba mande satori security azonyeka zvoda vachitaura kuti vanoda zvoenda behavior yamakaita ukasvikapo angaikataura nebasi vanhu kuti ndemozvoda saka n'anga kuti muende makangotira muda kuenda dzinoita dzinokwanisana avari kuti mugare pamba pangu paruka kwamaita havachafari asingari pamba asi munochibake chemi home bakumbobeka badiki mumba mato Zvotaura namambo. Kanguva ndiri kukanzwa ndandichiti tinogara zvedu tichienda kukoti topedza nyaya dzedu. Ndakaita eviction order kucivil court ndakavaudza kuti ndichaenda kwachief ndinoziva kuti vanofanirwa kuti vatiyananise. Ndakatomudza pandakauya nasisi iye handizivi anoda zvekupamba. Ndichaenda kwachief ndapedza zvandiri kuita izvi tinoenda kwachief because pakaita assault nekidnapping nehostage idzodzo dziriko tiri kuenda musi wa9 kukoti vakatombopinda ava vari on bail. Saka tikapedza izvozvo tichauya tocheneswa sevanhu pachivanhu. Handirambe tiri ikoko kwaTaso ndakavaudza kuti ngatibvei pano tiende ndisina kudzokera kumba kwangu tiende kune imwe kumwe kana kumaprofita chero kumwe vakaramba vachifosa kundimbunyikidza kuti pindai chete umu. Manga makambokuuya komandivanzirei nekugara kwese kwatakaita ndichivabatsira paakarwara ipapo ndakamubvisa kuChinoiwe nemari yangu uya kuno ndakanzwa kuti hepsi inorapwa nechivanhu akauya akagara akarapwa vakatiza nemukadzi wake vasati vapedza kurapwa mheno hanzi mukadzi wangu arwara izvo zviri kwavari handikavamanikidza. Saka zvese izvozvo ndaizviita nekuti ndee ndichida kuvhara zvikwambo zvangu. Ngavaende vanotsvaga kumwe tichigadzirisa nyaya dzedu tiri kumwe ini ndiri safe. Izvozvi zvavatondiita izvozvi zvokutondimhangarira kuuya kuno futi usiku hwanhasi kutadza kurara madhameji andiri kuwana iwayo. Muchifunga kuti ndakuenda futi kudare kwamambo. Ini ndakavaudza kuti tichaenda tonogadziriswa pachivanhu. But tachikukumbirawo zvedu kuti hakuna chisingagadzirisike chichipera. Ndiri kugadzirisa hongu. Handitika makotsi mutemo unenge uchishanda munhu ane mhosva yakachibatwa nemhosva dzake kuno isusu hatina kuuya kuzokutongai kuzokupomerai mhosva yekuti makapara mhosva yakati. Takangoti chiregei titauriwo navo tikukumbirirei imi muchikumbirawo kuti tachikumbirawo kuti dai mambotiregawo mvura ichidii yamboperawo kunaya tichikohwawo zvimbeu zvedu patinokohwa tobva tadii tainda. Handiti mapawa ndo nyaya hombe
yatakanga takudedzerai kuno nhasi. zvino nezvavari kuita izvi hondo yachona iyi vakaenda vakanoronga imwe futi ini handione kuti 3 months idzodzo ndinosvika zvichiri zvakandinakira. Ndopataifunga kuti ivo vanhu vauya kwamambo vagarwa navo pasi mataura nhunha dzenyu pameso pamambo kuti aiwa zvimwe zvese zvingataurwe panapa izvi hazvisiri izvo mukati menyaya dzedu. Handiti mapawana nyaya yedu yakamira yakati tiri kunotarisa panhau yebirth certificate. Handiti imo muno chaimo chaimo auya ega uyo pasina mese. Handiti anoenda kunotora birth certificate. Handiti kusocial welfare ko tamunyorera tsamba pano tofonera registrar kuti batsirai mwana mumupe birth certificate nezvikonzero zvinoti. Handiti mapawana vanhu vanenge vauya vachida kubatsirwa sekuuya kwavakanoita vachinogara pamusha penyu makaona kuti hanzvadzi yangu inoda kudii kubatsirwa. Hakuna munhu anoramba hama yake kuti kwanzi hama yangu uyazoita zvakashata kana kuti zvakazodii, but kana zvazoshata manje wakuda kuitira neni manje ipapo izvozvo kuti vakutoda kundiuraya akanditi ndiri kubva ndiri chituna patasvikwacho kumwe kukotaura but teti singade kutaura kwakadaro. Handiti mapawana teti singade kutaurana kwakadaro because tikati munhu pamba pake takuita unge iforce kuti tigare pamba pemunhu inenge yaaforce. Isusu hatisati taita force, tiri kutokumbira zviri kwamuri hama ndenyu zvamuri kuda kwahama yenyu ndo zvatinotaura nehama yenyu but mutemo manje. Handiti zvamamati mukushandisa ma-eviction orders nechichi maybe eviction order iyoyo ndo inobvumirana nezvamuri kudii nezvamuri kutaura pamutemo chaiwo munhu haangonzibva panapa. Handiti mapawana zvisina kuti chii chakonzera kudaro but zvamuri kutsanangura manje zvinobatika kuti zvinhu izvozvo kana vari kuzviita kana kuti mukomana uyo muchimutya kusvika paextent yekudaroka. Isusu patinomwa doro matinenge tiri mukati hatirase doro nokuti rawira nhunzi tinobvisa nhunzi tosara tichimwa doro. Imi zvamakanga makagara zvakanaka nehanzvadzi yenyu chamungadai muri kutaura pano ndechekuti hanzvadzi mukomana wako uyo handimude pamba pangu. Handiti mapawana mukomana wako handimude pamba pangu nokuda kwokuti pandiri kufunga ini kuti kutadzirana kwako zvauya pamusaka pemukomana wako. Handiti iyoyo nyaya iyoyo ndo nyaya tainge taakudii taakutaura tichionesana pano kuti naiwe shamwari unozogona here kugara navatete pamba pavo uri kunzwa zvavari kutaura. Handiti mapawana hakuna munhu anonohupukudza doroko kuti kwanzira wira nhunzi hakuna zvinhu zvakadaro. Saka chivanhu ndo zvatinenge chiri kutaura tichikumbirira vehukama nokuti panodai imimi panzva dzenyu paripo, panodai iye zvekare pamuri paripo. Handiti mapawana hukama chinhu chakakosha zvisingatomboiti. Handiti mapawana saka taimukumbirira kuti imi mukaona zvaipa pano padhuze apa ndakanzwa munogara padhuze munopape pasera munongouya panapa kuti mambo maona nyaya iyi yataitaura paya zvinhu zviyezvi zvaakumira zvakadai. Handiti mapawana isusu tinawo mamesenja okukoti zvikonzi zvedu isusu zvisiri zviye zvekuti tinenge tichaita zvekuti kwanzi huyai makazodai makazodini. Handiti makauya kudaro handiti mukatadza kukumbira kuti munhu akuregererei dare rikapindira rikakubatsirai nhasi maakudzokorora kuita zvinhu zvakadai ibvai pamba pemunhu. Handiti mapawana mutongo ukabuda mukoti izvozvi tingati akutovapa notisi yekuti within 7 days munofanirwa kunge madii mabva pamba ipapo nokuda kwokuti hamungati takukumbirirai ruregerero kuna vatete imi maakudzokorora futi kuramba muchiita zvinhu zvamakatadzirana nawo. Ivo zvavanga vachiziva kuti vane nyaya dziri kumakodzika vangadai vakaudza dare kunoku kuti tine nyaya dzinotori mberi uko. Handiti saka manzwa tati aiwaka isusu nyaya yedu yatinoda kutauraka hainei nechekukanganisa matarani ari mberi. Handiti eviction haikanganiswe nesu kidnapping chichi zvese zvavakakuitai hazvikanganiswe nani nesu. Handiti zviri kunzvimbo yazvona but nyaya tiinayo ndeyekuti zvino zvakuru kunaya. Handiti mapawana mamadii kuvanzwira tsitsi
ipapo ndo zvatakakudetserai kuno kuramba takamaintaina ukama hwani hwenyu, nokuti nyange mukatadzirana zvinengei kutsamwa kunovepo, pati hama panoda hama pasiyei pakadaro kuti kana tichizoda hama ndasiya apa munozouya, but pari zvino nekuda kwechikodzero ichi nechichi handisi kufara, handiti mapawa sekutsanangura kwamaita kuti ndakagara zvakanaka nehanzvadzi yangu 5 years dzinotejokuka upenyu, handiti vakaita zvingani zviripo zvinotadzwa nemunhu hazvishayikwe pa5 years, handiti but zvimwe mune muchingosefa muchingoti mazoona kudzika kwazvo nokuti paita umwe munhu, handiti maona manje aripo kudai mwana wake haamutsiure achitotaura izvozvi zvaari kutaura achiita hasha izvozvizvi haagone kumutsiura. Ini handisi kuramba kuti ndichenesane nehanzvadzi yangu. Namangwana ndichauya, ndakanga ndagara ndamuudza, but ndiri kufambisa nyaya semametikiro ayakaita yekidnapping yakaitwa kumarlborough, tofanirwa kunoishandira ikoko. Kunoku kwandiri kwava evictor ndakauya kuno kukoti yekunoku musi wa31 tanga tiri iko kukoti. Saka zvavo zvavari kuita zvokuti uko kucriminal vakaudzwa kunzi musawa nedonda associate nemuparirwi nemi, asi vapamha futi. Chasara kuuya kungonditi kunoku inzwai mama, ukoko kwapakaisa maripotsi enyu tiri kuwirirana kuti maifanirwa kudaro, handiti kuno chatakudedzerai idzo nyaya dzamuri kutotaura dzo tiri kudzinzwira muno mudare, handitika hatiri kutodzinzwira pai muno mudare. Saka isusu chataa tichikumbira ndechekuti imimi iye zvino ndimi muridzi wenjira kurifuga kana kuriwarira hanzvadzi iyo nemwana uyo ihama dzenyu, ndimi maakutitaurira kana kuti muchambonofunga nenhau yehanzvadzi yenyu mozopindura dare kuti zvandakataura zvechokwadi handisi kuchada kuti vanhu vagare pai paploti pangu. Mazvinzwa muranga takuvapa nguva, handiti vachiriko zvavo kumba, imi muri kokumba mouya mozopindura dare muchiti ndafunga zvakanaka hanzvadzi ndati tichienda kumatare kwatiri kuenda takamirira eviction kana kuzono withdrawa zvese zvemaeviction zvinenge zvaakunani kwamuri, but isusu hatitongedu izvozvo. Chedu kukumbirira varume ava kuti zvakuru kunaya vatete, imi muri mumba hanzvadzi ichiniwa iri painenge iri munonzwa sei? Handiti mapawa, hatidi kumutsa mhepo dzemumusha, nokuti munhu nyange akave muipi hama yako ukazoitadzira iwe adzova zvinhu zvingatoonekwa nenyika kunzi mavaona, ndo zvinoita upenyu penyu pamunenge maita imimi muchiti vanditsamwisa vanhu ava, ndo panobatirira vanhu votarisa ipapo kuti mavaona, asi imi muchitadzirwa. Saka ava ninge vatendaya ngavarege kubatana vachiita zvinhu zvakashata mumusha kana kuti munzvimbo, handiti mapawa munhu ndiwo unofanira kuziva kwawakabva. Hangu ndiri kukumbira kana muripo pakubatsira, yes, inini ndiri kukumbira kuti ndati chibage chake chiri mumunda hakuna kwandandichazombochitora kana muguri wekugocha chaiwo, kana inini ngavandisunungurewo nezvavakandiita, adzokere kumusha kune mukoma mukuru kana kuenda kuna hanzvadzi hombe. Ini pandakaitawo 5 years dzakakwana. Muri kuzvinzwa here baba? Kutaura hanzvadzi tambotraya kutsvagirai kuti mungadii vari kuratidza kuti ipapo kwete havachada nezvenyu pamusha pano,
pamusha pavo. Saka isusu sevanhu vari kutaurirana zvemaevhikisheni nekudini tinokudzorerai kumaevhikisheni yenyu iwayo. Kwedu kuchivanhu kuno mutemo iwoyo hakudi zvawo. Hatina wekuti tinodzinga munhu pamusha tiri mukati memvura ichinaya makuna kuchivanhu. But hakusi kureva tichireverera munhu kuti ngaaite chinhu chakaipa nekuda kwokuti hadzingwe pamusha. Handiti mapawana isu tatora nyaya yenyu tikatarisa kuti senyaya yatanga kuuya kuno nhasi, saka tataura nezvayo. Dai kwanga kuri kwokuti ndiye kudzokorora kwokuti vanhu ava vakambouya mudare redu tikavatsura vakabuda muno vatsurwa vakudzokorora futi. Ndo panoshanda dare rechivanhu kuti ibhai pamusha pemunhu. Handiti mapanzo amai ihanzvadzi yenyu tiri kuramba ndichidzokorora. Handiti ihanzvadzi yenyu iyo. Kurasa hunhu kunowanikwa. Ndichatafarira ndechekuti hakusi kurasa hunhu kwokuti kwatangira apa nhasi kwamuri makatombokuona kwazvakaitika mukatotaura kuti ndakati handingarasi hama yangu. Saka nhasi atadzira imimi sekutadzira kwaakamboita vaya toona kuti imimi manje moti imi ndimi singade kutadzirwa. Handiti mapawana ndozvo zvine zvakutaura. Chengetedza upenyu hwangu nekuti uyu akandithreatena akandipa death threaten. Ipapo hapo ka vatisai mamuri kutitaurira kuti hanzvadzi yenyu ndiyo yakandipa ningi. Vanenge vachiudzana sekusasiyana kwavari kuita ipapa. Munomboziva here tete kuti munhu ukafunga kuti munhu uyu ndiye ari kundi pabanga baba vari kuchengetwa nemwana. Toda kuvaonesa chete kuti vazive kuti chinotarisa munhu rugaro chii. Chinotarisa vanhu kugarisana chii vakutozviziva papa. Ndawangomira mbichana maizi awasinga maminitsi edu sekretari anenge achingonyora zvatete tingotaura. Kutoona kuti apa first last paragraph handisi kuwirirana nayo. Musina kuiverenga? Ndatoiona ndaiverenga vakabata. Ngadzika pasi kudzokera pamamushinda iyoyo. Tachinyora zvataura. Mukataura kuti zvatataura but pakupedzesera panonobuda zvataurirana vanhu. Ndazviona. Let's do